since 2 years. Tunoita zvokubika ma chips, ma burger, ma hot dog. Tichitsvaga kurarama. Vanhu vatosevha, vatonyanyosevha vana vepa usage, ma students. Vatinonyanyobhesa navo vana vechikoro. Tine tine maskills a 20 now. But still, to kwanisa kuti tintashaya mabasa kunzo kuti ntongoya tongoita chi business riri fast about kumika ma profits. Pama challenges atiri kusangana nawo nje mapurisa. Tine ma problems wekuti panzvimbo yatosenzera hapabvumirwe. Kanzuri ne police. Ha, inogara yakatizvimbisa.